secular muringizi achimhangarira baba avo vanonzi vaZedekia Kadondo. Nyaya iri apa iri kuti vaKadondo uyai pamberi pachangamire Dotito mudzorere hanzvadzi dzangu dzamuri kurambira. VaKadondo uyai pamberi pachangamire Dotito mudzorere hanzvadzi dzangu dzamuri kurambira. Marita basi. Tokokana kutore ngayaro. Pamsirida. Right. Now young mamira kata kadai. Pakusha ukaita baba. Pakusha ukaita baba. Pakusha ukaita baba ukutibereka. Pasha 2017. Asiba pakusha kwa kuti baba ukusha kwa wakaita. Vane nawe yakanga vatitaurira vachita ndichangenda shaya uchazoona pane vana vachadi vachauya. Saka zvadaro baba vashati 2017 tiri kuHarare takafonerwa. Tafonerwa kudaro tikashinzi pane hama yenyu yaita sei yasvika kunoko kadzi. Padabva kuHarare patafamba taya kumusha. Tasvika kuye hama yangu achiri pangwasiti vashaya. Hanzi aiya hama yenyu iyi. Tobva abvunzwa wafamba sei ndobva atsanangura mafambire kwamabvire aita kuti asvike pamba. Apa tatoona mukoma ndopfaendwa naye parinda rababa wakaratidzwa nanasekuru nzandoshi ndopagere baba wenyu vakatisiya ndobva aratidzwa chi akatsanangura mafambiro akadi akaita. Shuwa mwana takamutambira takagara naye kwenguwa timufamily yese program yesataita yefamily tingati pamwe chete tigara naye tidai zvese tibatsirana pane dambudziko tichibatsirana tichidii zvese. Asi pakaita kutaura kuti vakaba mwana wedu akatowa kubudidza shuwa makanga akakurirawo. Tikati una zvadai zvinonetsa toita sei womwe mwana tamutambira tamuziva asi mwana anokurira kwaakaitwa. So toda tinzwe kuti maakarerwa makamira sei tigone kuyana nevanhu ivavo tigone kuzogara nemwana zvakadii zvakanaka. Shukade zvadaro vachitaurika mashoko yani kati sinzi nhau iri kunzi akambotaurika kwaHeadman kuchaHwanda tigone kudzoka mudariro futi tigone kuyananiswa vagone kuuya hama idzi tigone kuyana nawo tivape muripo wavo nyangwe zvavo ndiri mwana tigone kupa muripo wavo unoenderana kurera kwavakaita tokwanisa kutora hama yangu togara zvakanaka pachena. Shuwa takaita saizvo pataenda kwaHeadman kwekwe ndobva yataurwa nawo shuwadi vakadedzwa vakauya vakataura nhau ikataurwa zvikachinzi ndo nhau yava nemurume ndikatsanangura kuti handati nini shukwadi hamwana ndakatambira takamunzwisisa takamugashira maererano mawiri akaita takamugashira asi ndiri kuti ndonzisa ndo vakarera mwana uyu vataure zvavari kuda pamberi pedare ndivape zvikwanisiro zvavo. Asi vabvunzwa shuwa vakaramba kuti mwana hasi wangu hasi wedu wangu inini vakati hazviite shuwa vakava nekukakavadzana. Headman vakati nhau takamboitonga pamashure tinotoiziva ndichikwadi mwana hasi wekupi ukwenyu kwana Kadondo ndio kwamuringidzi ungaramba zvenyu asi mwana hasi kupi mwana akanga aripo akapiwa nguva akataura chokwadi nawo akati asi dare kanyasokwana chokwadi mwana hasi wekupi kwavo. Saka ndokukakadzana kwazvikazoita svika Headman vakazoti ayo nhau matongerwa madai kakavadzira vaita takuchingoti ana Kadondo mwana ndiye wenyu chokwadi ndobva vadaro ndobva ndapuwa pepa revamaminista vakatonga ndikati ndatenda zvangu kwamaita munhu waMwari asi ndakaona kukakavadza kwazvikaita ndikati shuwa umbowo utaona ko ndingatsvage sei umbowo wechipiri ungaita kuti pamberi bamwari akandizombera pamberi pedare ungandibatsira futi. Shuwa ndakaenda kuCivil Court takatsaura nawo kuCivil Court kachinzi right sei waidaita application iyo waidaita application iyo sei kuda ndikati paita kukakatana kwakadai ndivana vatsanangurira zvachinzisa paapplication vataisa application shuwa ndesa application kunene maDNA test chikwadi dare rakanditendera Civil Court rakandishedza nemwana iyeyo musi wa4 August pepa racho ndinaro panapa ndakaenda kuCivil Court. Shuwa mwana akabvunzwa we are willing kuti ukuenda here maDNA nasekura muringidzi kutsvaga relationship yenyu akati hongu chokwadi dare rakanditendera ndibva ndaenda kumaDNA ndibva yabuda ndichingotsanangura kuti same blood ndobva ndadzoka zvekare muCivil Court ndakati ndadzoka zvekare Major City nepepa rima riza kuti ndiwaya ndochidii zvikachinzira iri chidzoka mudare ramambo nekuti akatonga akanga asiri mambo ndiHeadman chienda mudare ramambo. Kana waenda mudare ramambo iwewe ukijekesera nhau iyi kana chingezinzi atazwe umwe panozoya kuno kasi apa ndikuti nhau yako yakichena mudare ramambo unoenda mudare ramambo ujekeserwa nhau yako udzoka zvinenge zvaraiti ndokuya kwaita ndaita pano kundigona kuripota nhau iyi ndiri mudare ramambo ingati ndo mashoko chete. Sasa kuti kuda kudza ukamaona unovala ini ukamwa ndinaona ava ndikavaona ndinovati anasekuru tichiteera pauri kuti hanzvadzi kuti ava kuhanzvadzi yavo kutaura ndibaba here kana kuti
tinda sekuru. Paukama wachoka ukuremekedzwa ndisekuru ka aukama cha unaona handina ukama. Nawo. Pafunza sekuru aonele kuti papa mataka kaundazi kutoka. Alikuwa baba wake mkomano. Siwo vakadana anakune awa vakapamwana. Kuhanzvadziyo ava here kana kuti mwana ava kana kuti mudzimai ana mudzimai wawo. Mudzimai wawo. Yes, ndo patachida. Baba. Laurenti. Pane pandienda claim pakutaura kuti hanzvadzi dzangu. Aiwa, i1 pangoita era chiri pa i1 imwe chete. Hanzvadzi. Tambi baba. Laurenti. Amsore changamira. Ndikapata chokwadi changu. Baba wake uyu kaparamura. Ndiye baba wake. Kaparamura mukoma wangu akaroora amai vakaparamura. Achiri mwana mudiki. Akakurira mushamedu mwana uyu. Akura akaroora mwana wake ari mushamedu. Akuda kudaro akazita kukanganisa mukadzi womukoma wangu. Ndiyo nyaya ikazodzividza kuti aende kumusha kwamuringisi kwasekuru wake. Zvadaro mukoma ndobva afa. Afa kudaro manje akasiya mwana yeyo ari nahama yake. Anoenza chipo mwana uyu. Mukoma akazobva manje. Ndobva asiya mwana uyu ari kumurume wake chipo wacho. Mukoma ndobva afa. Ndo mazira ndichita nyaya yacho kuda kuti mwana uyu ndowa mukoma. Ndanzwa muchiti mukoma baba wake uyu akazoita musikanzwa. Right. Nomukadzi womukoma wenyu. Upombo ka. Upombo. Pano upombo musikanzwa wakaitwa ndopasha kwamwana uyu. Right, zvadaro pamusoro kunyana. Zvadaro manje ipapo manje aenda kaparamura kumusha kwasekuru wake. Ndo pakazozva mwana uyu mumashure. Mukoma ari mupei ndobva afa ndasiya mwana uyu atokura atowana mwana wake ari kumurume wake chipo wacho. Right, kuona kwandiri kuita imimi nouyu mukutaura chinhu chimwe chete. Sei ndadaro muri kutobvuma kuti baba uyu akaita upombo kupi uku. Uyezve pano zviri kutaura apa zviri kutaura zviri muropa. Ani makambosvika kudaro kumakatongwa kwaheadman ndizvo. Mwana mukati akwete mwana ndo kwedu. Handii ndizvo. Kusvikira danho razoenda kusvika kuma DNA handiti. Handikwanisa kuziva kuti ndopa akasvika uyu. Mavazoenda vaitaura kuti vakazoenda kukoti kwamedzezvito vakapfuwa mvumo yokutsvagurudza zviri pasi pasi kubva kuti hama yavo here ndobva vaoneka nema-DNA test kuti mwana ndeweropa rava. Mavanzo vachitaura kudaro. Imi pane pamukatsvagawo here paita gakara irori kusvika pale. Aiwa, pakaita izvo ndingandisipa ndakuzviziva. Ipapo futi baba ndiri kuti inini mise muri kurambira mwana asiwe. Papa ndikuziva kuti mwana womukoma wangu kana kuti inyaya yokuziva kuti mwana womukoma wangu. Inzwai munzwe baba. Mwana iyeyo wamukachengeta nyanga akafurira imomo muna amai. Akaenda kutsvaga kumusha kwababa wake akasvika. Vakagamuchirana nohama dzake. Vakazoita kugara pasi kokuzoita kuti vatsvagiridze kuti chokwadi uyu mwana wababa here uye baba vacho wava vakumhangarira yavo vakagara vakataura kuti mwana wavo ari pakati mambopanzwa Ndapanzwa. uye kuti akazoenda mberi uyu akaenda kukoti koti iyoyo ikahura ichimubvunzisisa kuti yose uda kumhangara nhau inenge yakapera ende zvakazobuda pachena kuti chokwadi uyu ndoukama nouyu. Pamusoro makurukota ndandaona senge kuti pari zvino pane padikidiki patingangobata-bata tobataendesa kuna changamire pakuti baba avo vataura kuti zvichokwadi baba uyu vakamboita ukobvumi wakaita uyu mukomana kutaura kuti zvichokwadi ini ndiri prepared kuti ndogona kubhadhara kuna baba avo ndoge kana zvabuda pachena saizvozvi kuti mwana ndiwedu. Ndaona kunge makurukota dei tachingoenda pane mapepa eDNA kuti ari kuti kudi toisa kuna changamire. Okay, I go by right. Ameno kumwana takura zvakadini? Yari kuti kudii? Tobva tango akatorohwa. Akatorohwa atoona mwana wake. Chandaona apa ndechekuti tengo kuti vanhu vari kuwira kamairi kamugudhaka. Ndipo Ndokutoti dai panga pasina izvozvo kana dai ari mukomana akaparambozva ndokunzi aida kubhatawo hatisi kuti vaita saizvozvo vanguti ndimi warizochidze asi apa pano maina yokuti zvidyiwa zvamukudya zvamukadya inini hamene ikoko
chemadini. Ndaona sekuya kuti apana chizhinji zvatingangoita kungoverenga ma-TNHS acho zvakabuda then tobva tangozitaura kuti zvikurevei tobva takachangamiriwe ikopeti. Zvizhinji zvemukati macho zvinotozivikanwa nenyanzvi tinosiya zvakadaro tongoenda pamusoro pakanzi DNA siblings report non-parented zvakazonzi sibling 1 sibling 2 kakuita maresults. The genetic evidence indicates the tested relationship is supported. The genetic evidence indicates the tested relationship is supported. Based on the analysis of STR local listed above, the probability of half sibling is 99.0180598.4%. This probability is calculated by comparing to an untested and related random individual of the African American population. The positive predictive value PPV for two-party comparisons evaluating more than 15 STR is greater than 99% when the aparuza sanangura pachiti sakatenda pazasi pakuti apa tingaramba chinonoka chokwadi chiri muropa atafumane kisarima changu pamusoro chakambiri nyaya ichakuisira kwamuri kuti muchipasanura semanzwi ataita Aita basi. Ingoti ngaitwa ndoda kusenza ne claims nyanyora sika nenge. Sekretary. Vakwirira murumo. Murumo yakwirira kuti zvirenga navangu sezvo wese ukuthi yanzvadzi dzangu ndinawo. Saka sei mukurambira vanhu mukurambira nzvadzi yangu. Ari kuti ewe yapamberi pamambo. Achitaura kuna Zekeri. Ndidzorera nzvadzi yangu. Ndidzorera nzvadzi yangu. Ndamukurambira. Ndari kuti avanhu vazoita nzvadzi yangu. Baba ni mazuko kutora claim. Rumi. Kuja mudidzorere chi? Vana vangu vanzadzi zangu. Vamuri kurambira. Handisi kurambira kaini vana ndo vangu kai. Akangarora here mukadzi wangu. Asi ndaona mwe mambobvu. Machandanga ndisingazive nyaya yemadini kuti akaitwa ere kuti haana kuitwa. Ndo panisina kuziva chakamira kuti akaitisa wega nezvandisingisiva. Yakaitisa yega asi makuzviziva manje saka wene gwaro kana kuti pepa rinoratidza kuti takazoitwa matest. Kwaizoita sei nisingazvizivo? Makamboendesana namateredzi motsa muchinetsera kusvika kukoti nechisa kakazoita shuru dzekuti da kuti ndizive zvozviwa kuti iyi hanzvadzi yangu iyi. Ndosaka maiona aiti iye hasi kukakavara. Ndakaziva kuti yakarerwa papi hanzvadzi yangu ndobhadhara chiretwa hai rangu chaita kuti abhadhare. Pari kundinetsa manje changamiro ndepekuti ipa kuzotorwa kweblood pachapa ini ndisipo zvakafamba sei? Anzi mwana wacho wamukunesa naye akaenda hasi. Ndiyakazona notorwa ropa neuyu. Zvaka zvabuda chaizvizvi. Akamutora kupamwe kana kuti iye akanga amutora. Aita kuti muchiziva zvapo izvezvi nemapepa akabata. Ndosaka ari kudaro kuda kuti mundidzorere hanzvadzi dzangu asi ndazwa kuti imwe chete yamuri kurambira. Naniwo hanzvadzi yake. Hanyuma kuti ndizive changamiro kuti hanzvadzi yake handizvandisi kuziva ka. Baba, samsore. Aita rano nawe pamakasitsana kuti arete. Yanga iri nawe. Inyaya yemwana yenu. Zvino swedzi kuzi. Saka zvirikutaura manje kuti baba wake akapombora mukadzi wangu. Imwe nyaya manje. Zviri pachena. Hamuna kumbotaura here kuti baba wake uyu akaita musikanzwa kuna amai guru wangu. Musikanzwa kuita sei? Zvanhasi tiri kuti isusu imimi dare raona zviri pachena kuti hanzvadzi yake sekutaura kuti akiremu dzorera hanzvadzi yake. Imimi kana mune zvamunozoda kuti takachengeta zvirikuzvinga Dzikwanza. kana mune zvamunozoda imimi zvekukwirira uyu kuti takachengeta tinoda zvinoti zvakati zvamunozoda munozopera zvinozvinga Dzikwanza.
asi zvanhasi kuti uyu ati ndidzorerei kana mune zvamunozoda ndimuchazokwira dare makudai nenikumbira zvakare zvandida kuzoti ndekwadare asi zvanhasi dare kuraona zvepachena kuti ihanzadzi yake yeropa nekutora kwakaitwa mai zvakanaka ndisanazokupanga vatikura kuti mwana atona mhombo yema atona mhombo yenchakamiri mwana uyema towana baba zvikuti isusu dzimene saka mhombo dzanu mwana akai imi hamuna chamakadya here semwanasikana vanochatika jaizvo semamusi muri kurambira mwanasikana yeye mune zvamuri kuziva zvamakaita zvamakapiwa imimi nomukwasha wache sei muri kurambira mamuri kurambira chatika jaizvo baba ndiri mazvinzwa tashi dare ratonga ichidzorerwa ihanzadzi yenyu yeropa handiti ari berisipoa chipawana angasinza zvakanaka nakunda ehe izvezvo zvanhasi tatidzorerwa ihanzadzi yenyu yeropa kana vane zvavanozoda kuti akakurira musha medu tichichengeta chiita sei vachakwira chi ndinotenda tangamiri vachakwira dare kana vasina kukwira kudai toziva zvapera zvakadaro ndinatisinga tangamiri zvikunzwika meno andinokubvunza utangamiri ine inobhuya kuti since vanhu vairamba kambuka kavati redhi mina vachiramba kashuka ndakasvika pakuzowesta mari yangu kusvika kuti ndione mapepa ese ndine kudika nomadna test nekuti wati wandidzorirochi mari dzangu dzandakadi funga napepa naro madna test kuti mari yangu madna test zvese zvandakaita zvese zvikazvi ndinonga varamba zvakaumbuka ndikuti dava ndidzorerawo mari yangu yekushandiswa kwandakaita vezvaa ndikashandisa zvese zvakanaka but hatigone kuzviita zvanhasi munozonogara pasi iwe ndounozoita zvinyorwa zvako kuti pandakatanga kufambira nyaya ndakadai ndoda kuti ndidzorerwe madamings angu daudzorerwa zvinhu zvangu zvandakawesta kuuya nazvo tovashedza mudare futi kuti ubhadhara zvikunzwika ivo kana vane zvavo vachakukwirira dare kana vasinawo ndizvozvo zvikunzwika vaimakadzisa zvinhu zvei toisa mudare kana ivo vacharista zvavo